31 March 2025 taona kuti Bulawayo yajamuka panguva ino. Ndokwatanga kuonekwa kunzi vanhu vatopinda mumastreets nhau vatozara vatanga kutoimba yendei Zimbabwe. Aiwa tauyawo yendei Zimbabwe. Pana basi zvamuri kuona muvidhio muchiona mapictures muBulawayo kuti aiwa vatozadza mastreets. Pana pachatobvunduka chatotanga. Nhau zvikutaugwa masvika ari kufambisana nanyoka yemabhunu vachiti Zimbabwe rest assured. Hapana kana mupurisa kana musoja angamboya achikushuta kana amboya achimukuruwa nemboma. Ndozvatiri kuona ndozvinenge zvakuitika apa. Sana mina masvika anobuda achinyorwa panapa nemasupporters ageza anobva subscribe wala yakatoa bell icon. Panapa tipinda paendo Nelson Chamisa Courts vanonyora chiti Bulawayo leading by example. Dear citizens and business owners, the situation remains tense and we're experiencing logistical delays. If you are not part of the protest, we advise you to stay away from the CBD for your safety. Some shops have opened, particularly around 4th Street and along Nyerere in Harare CBD, but be aware that a large wave of protesters is expected to arrive soon. We cannot guarantee full control of the situation and businesses may be at risk. To all in Harare East, let us make our way towards the CBD. Protesters from Chitungwiza, Harare South and Harare West, let us steadily gather at Freedom Square. Ndomasvika anobuda panapa achiadreswa panapa vanhu vachiona kuti aiwa panapa the situation ichiremaina ingori tense aiwa especially kuBulawayo. Panapa vanhu vari kunzwa kunzi muHarare aiwa vakavhura mabusinesses avo before ndibhozi togona kuzokondrola vanhu noda kuti vanhu vanozoya vakawanda. Chitiko chiri kuonekwa panapa kunzi aiwa mashoko akambotauka nageza achithreatena the ruling party pamwe chete nemacommanders and the military kunzi mukangoona vangoshuta chete aiwa muchazova responsible. Tikuona kuti vakomana with the regime vanototeererawo nabombi zvokugeza panguva ine, and as people are waiting for Geza kuti agoreleasa isignal achiita zvavari kuita, panapa vanhu varongomirira vangotarisa vachiti aiwa regai tione zvichapera sei. Tiudze mafungiro enyu pinai comment section medu. Aiwa pano paZim News Live change tikupe maupdates achinge achiitika across Zimbabwe. Pinai comment section medu musaona subscribe or like, turn on the bell icon.